pamberi pedare ramambo mutatu chataura ngezvechokwadi ndikanyika ndichabatwa nemhosva Mwari andibatsire pamusoro wedare pamusoro imambo mukuru ngauye pawakatanga utongwanani uchibva anzi mwana mudiki saka wakwazi mukuru ngauye padaita pfirwa inini ndikenda ndiri mukuru wacho panaye wakatanga ripota nyaya ari kubangarira wakamangara ngekuti makarira saka ngatienda mawitness achanga rutaura inyaya yemunhu ava ndobva vatichibvana vati sekona kwangu munda ngewako saka tatodza kuitongodaro tinobvaina kwatara handazibva yabva taitonga futi ndopavakatokaipedza nyaya dzemina munhu angaende kwamama vatazopedza nyaya dzemina muri chii miri meka kana dzazonetsetsesa ndiko munozonzwa ndopavadaidza vauya uyu mamwe musi wacho ndobva andituka akabva andituka uku akati nhasi basa rako radini rapera autozviziva sabuka anga ari sabuka tianditauyi vari kuozi ndobasa rapera ndikukuona ndobva adini ndobva dati asakadichaiboni asimaonera munda ngewani aututerera chi zvatorati sabhuku wachoi pamusoro madzishe pamusoro handisizoziva kuti ndikumirana mambo naishe kana ndikumirana nanyamugaro yezu akasangana naye pamakamboita nyaya yacho kudare kwake nokudaro kumirana naye mati zvakaita sei saka uyu ndovatapo ainaendaende kwamama pakazoripotawo nemukadzi saka patakaenda mushinga tati madzishembwedza kupedza nyaya muriti muri woikoko nyaya dzenyika dzanezi ndobva vauya ndikati asi ndichiterera mawitness enyaya nyaya imototuti munda ngewako saka ndobva wakadini musi wacho manyegadaro uyu ndobva akandituka muhandozi yacho uyu anondituka vakandituka ngekuti atibva atukana sabhuku sabhuku akatiti nyaya ichatichitsimbira yayewani yayenyizvari muri nyika ndobva ndaenda vakati saka ndakuitadza ndaingopinde kumusoro ndobva wakaikonmusoro saka kadikota kunogana kuziva kuti ngeoku ndiye mumangani wakamangara kunoga zoti handwadzere asi kainesa unondivesa ngezvekuti kana wane nyaya kunobva awazonditauriri ini ndikazva kuti kunoku hakuna dare yatotoa kakawanda nyaya idzi ndinotova kuonera sabhuku waende modzotona mateko hakuna nyaya udzaimunyamukondi watokonera sabhuku wake enda mondidziro kuti hakuna ti hakuna dare vanongata zvekudai havakominineti neni kana kukomenda nasabhuku saka ndikusheuti wanhurudzi ava iuzorotokominiketa ndikati avambomira nhasi kune expansion ngotozotitoi ava handinotobvaudzwani kana sabhuku wavo hausatombotaudzani naye kana kune chiripo ndinotauriri ndozvinoita mukadzi wangu
Aiwa, no problem. Ndio nenda mfumo. No problem. Ese umapeli. Ndio fun. Pandaka tangira. Ngomero. Pamusoro imamo ini ndinoitwa Dorcas Matepo, tiri panyaya yemunda navanyamupondiwa. Inini ndichiziva nezvemunda uyu, sekuru wangu munda uyu wakatanga nasekuru Simende akabereka baba wangu. Ndobvunza sekuru kuti muzowane munda uyu kuti muzouye muzogare apa muchishanda nababa wangu namai wangu zvakatanga sei. Akati mwana wangu mira nditaure muzukuru. Sekuru wakagara, mai wakabereka baba wangu nhaka, angari murume wenhaka. Saka mai guru na baba munini pawakabereka vana vavo wakabva watadza kuwirirana, vawadzingana noti sekuru uyu anga asina pekugara. Sekuru akungofamba, ndopaakati ari kufamba vasangana nasekuru Samu waiwirirana, noti sekuru angoengeri n'anga aifamba achikwera maikwera. Sekuru Samu wakati Simende, ndiri kuona uri kudzunga iyi, wona sango rese iri ndiri kugara ndiri ndega, handina umwe munhu wandinaye, ndingori nemhuri yako. Saka uye ndikupe pekuti ugare uzorore sechimborume wega. Sekuru wangu akaenda, wachibva watanga kushanda munda wavo wari padhuze nasekuru wavo Samu, wari pasango ravo riri, wakugara wari ipapapo. Baba wangu wakazokurawo wakatanga kurima navo. Mai wangu achibva azororwa 1962 akati muroora wangu ndakarambana nambuya wako, kwete newe mwana wangu, kunyange uri mwana wangu wenhaka uri wangu. Wachibva wagara pamunda wavo wachitanga kurima munda wavo, sekuru namai nababa. Isu tanga tisataberekwa, patakazoberekwawo 1970 vatazotanga kuziva kuti kumunda kunoendwa. It's 1980 tichingoenda kumunda nasekuru, kuti sekuru mimkona mbuya zvikande ndakarambana nemukadzi wenhaka, asi nemwana wangu hatina kudini, hatina kuramba. Wari kupfirira mberi wari kurima munda waona mai wangu. Mai wakabva wafa 87. Baba namai nesu cheta kugona kuenda kumunda, tichipfirira mberi turima munda wedu. Baba achibva aroora umwe mukadzi 1987 iye pamwanga garari. Mai bva waunzwa, mai nini wachibva ndikuda ngogarepi kumunda kwamadikuye kwa mai kuro. Mai nini wachibva enda kugara waripo, wachibva wabereka vana wavo 6 wakarumurisa nababa wari kumunda kwe. Baba akati ndaona kuti iwe kuti urambe uri panapa, saka iwe ukagara panapa kwa wana wangu wandinawe mukadzi mukuru wachazogarawo papa. Saka chiuya urini ugarawo pakanzimanga mai kugurire kadiki muchibira muchienda kondorimepi kumunda. Sekuru Simende uyu tanga tiri kundorima nawo, kunyange wangu wakuchembera tidondoze nasekuru tindorima. Sekuru Simende achibva afa 96, anoa akatanga nemunda iwowo wabva kuna sekuru Samu. Takapfurira mberi na baba wangu na mai nini wayo. Mai nini wangu wadzoka pawo. Baba wachibva wafa 2001. Wana wedu na mai nini wayo wakapfurira mberi wari kurima munda wavo. Hapana munhu akamboya kotikanganisa. Mai nini wachibva wafa, wana iwawo wachibva wapfurira mberi, ini ndendisisiri kuonda ndo pawo. Wachibva wapfurira mberi wari kurima munda iwowo na mai nini. Mai nini akafa, nherera idzi dzichibva dzasara dziri kupfurira mberi wachirima munda iwo. Hapana munhu akamboya kwawakanganisa, kunyange izve zvinodzisimukai, kunyange pakafa sekuru Simende hapana munhu akambosimudza shoko rokuti mudhara wemunda wanga rurima ngevangu. Kutanga gore rapera ndo pawakatanga kunyuka wakanyamukondiwa. Isi hatina kubvira tambowaziwa pesa. Wachibva wapinda dehana newe uyu pakazodana nangorowa chopi emergency siku dziuya kudaro kukoti petodini kuchita wewe zvikandadzuri mwana mudiki nyarara hapana chaunoziva. Ndikati mwana mudiki pakufuma yababa wedu karikese wakanga waridi. Ndo pandakazoitawo appeal newangu wemhuri yedu, tichibva taenda kukembi, tichibva takugara futi mudare nawo tichikweshana. Tataiwa sekuru Simende ndiye akatanga nemundu wawedu nasekuru Samu tichirima munda. Ina handina munhu watakamboya tichikanganisika naye. Kutanga izvozvo ere kunyuka kuti munda ngewedu nekuti vaona kuti basa ravana vasina pfungwa dzekuti vanokakaridzana nawo kuenda kure. Saka ndo tiri pano tapinda mudare wakabva vanzi nyamukondiwa enda wabaye gejo, asi usagadzike vana vako tengesa munda uyu. Saka munda wakanga watengeserwa yokamashakata, ndo pakazouya uri kunongu kudare wachipiwa tsamba yokanyamashakata wachibva wabuda mumunda, ndo wakanga watengeserwa munda. Saka tiri pano nhasi.
Bamsweda masogwata munda chikura nanamukoma nenda yakapedwa meno kuma60 inini kunyatsochidwa kwakuti atanga kurima kuma70s bobongo yayarisabuti makore acho yari ndiye akangopedzera nevanhunyika yayoitaseisa enekokowanda inini chitanga ukuru vatoranga kuenda kunorima kuma70s saka inini pachezva bobongo vazofa kuma72 handizve vadasara namhaiwo namukoma 1 nevasikana handizvika ndipokurima tokurima inini ukaisira kurima kuma75 inini munda uyu ndakapedza 75 maiwo vasara nevasara handizvika vasara chirima munda tapedza ine vanada kuti ndonguva yekutakopinda kuno varachenda pi ene zvaanotaura kuti azi iwo wakasvika munda pakutanga madhireni akashikwa ndiani ndichibvunza iwawo imi kuti munda ndeweni munda madhireni achipedwa akashika madhireni ndiani handika kuti azi kamusena musena wababa wakuyaai madhireni akashikwa ndiani ndibaba wangu ndakachisa minda ndiri minda iyi yakapedwa kubva vanhu vese kumusoro kwatogara chikora ndovane machinga minda iripo kwacho saka nenyaya yekuti ikutaza kuzikusana nharo dzakabuda ipapa ndiko kwazochitoro mawitnesa kuti imimi ndimaipega ndimakapega padzinembunambuna babwangu neamai vamunda saka ndibatsiri pamunda wabva chitsaka kusana kuti mbuya handika chakamireri kuti anhu minda yakafamba ikadai wachisana kuzi asi zvakakona zvese wachikutadza kuzwisisa chipinda mumunda uyu ini ndichikura munda ndewedu iyo zvanotaura zvavo zvekuti azimunda because ivo vana matepo akatopinzwa muvhileji imomo mubvo kuna baba wavo handika wakapinzwa chipinda vaigara kuroti aivapa kuroti yejombeveti handika uku kwese kuine maminda evanhu vekusoro kwaigara kwataigara isosake avo ibhobho macheka ekuroti saka kuzobira kwakuita pavazozwa kuti azisa nyamukondo wafa nyanyamukondo wafa mukoma wacho wafa wacho vokuoti nandipo inini ndiri kuharara saka panazoshuva kuti ano tine munda duru ndauchiderei kuti munhu ndosokazani kuna ndiwe ndewemisei 27 days asi takabva 2000 asi ndaipota ndishoya kumusha ndasikambosvika because pane mufambo handika asi ndichikubvunza pakamira sei ndichikubvunzana nayo ndiwane wanewo minda indoriwo yakagwana neirikoko wachikuzi ako kana ndokuchita ndazikwana matepo ogareko Tanto vamos muito observar mesmo muito clima os maíli mas muito bastante do para o time não was you are saying you 27 days por quadrar vamos ele não ele anda longe muito maior garbo ali da joga pessoa ele mais 75 do 76 aí isso vai chamar maior uma fazer 76 maior uma fazer 76 e eu quero guardar 75 meaning for 27 days you know ah eu ia puxar ali assim e tu sabe tudo agora 75 plus 27 yeah 75 plus 27 2002 meaning kuti kubva 1975 kusvika 2002 hauna kubva kusvika kumbe ananosvika ava ndo watenderwa izvi ini anosvika waiunoisa nyaya yako kumanext door why uda kuisa nyaya yako kumanext door zvakufanana nezvazvo zvizisamarira kutarisiro aiwa samarira for 27 days 27 days apo papainongoripoka inini munhu anonditaura kuti nhandi kuchida chinhu ka
ndaibvunza kuti ndikusei wanoti kuri right for 27 years you don't give yourself time yekumboti ndamusvika pamunda pakaita sei kuzomirira kuti wapenjera kuzunguko kwaisenza wozotanga uchifunga kuti kune kumusha chokwadi 27 days ndikuti ndakaenda handi kuti ndakagara 27 days ndiri muharare inini pa 27 days ndizvo ndakagara asi pari ndaipota chiuya kumaholidays kumishando kumarivi asi nyaya iripo ndekuti ndaisokadza kuzoenda kumdaiswa my point by the age of 27 years to the 75 hours before wakaenda kuharare inonipa 2002 saka my question is kubva 2002 kusvika 2026 where were you not in Harare? Where were you? kumusoro kwedu kutoti kuwanaeweziminda iri kumataushi kana nhasi minda izvese ndozvivanhu vekumusoro unozwa kuendeeozoa guys zvimwe zvinhu ka ngatisawaisitira nechechi muchiziva chokwadi muchiziva you can't change mitombo kunoita 27 years uri kuharare waita 27 years uri kuharare wodzoka 2002 kubva 2002 kusvika 2026 which is 24 years haumbosviki pamunda ipapo which means dziri mates chaidzo age 24 plus 27 that gives you 51 years usina kumbosvika panzvimbo ipapo bambo aiwa titaurirei chinhu zvinhu chaizvo chaizvo baba ndikuona zvamunhu taurei pana bhayo ipapo chaizvo chazvinotika kuti ndizochizivatii muzukuru zvaanyazikutengesa anga ari muzukuru mwana watete ndiendanawo pamunda ukandiyo ndopakatengaeivo muzukuru akamupa munda lini aiwa iri kurapereka ndakafambira munda kurapera ndiyo ndopakasanganya ndikuti 24 years mabva kuharare murumbogarepi kana kuti munda wenyu munda wauri kuku distance yekuti you can't go there for 27 years you can't spare 1 hour yekufamba kuti ndikuenda kufamba kuenda kumunda munda ndoti zveshe mufambo weiko zvavo ndinoda kuziva kuti mufambo uyu unofanira kutitaura zvimwe zvakareba mufambo unofanira kutitaura kuti maybe makambogarako ndokubva matamba saka uruda kushaya kudzoka kumatombo uruda kushaya kudzoka kumatombo because hakungamboiti area yauri kuda bambo yari pamwoyo pako woita 51 years usina kumbosvikapo nyangwe nemi manext doctor kubhadharirwa bhazi kuya kosapota kuti ati 51 years ndepake kusapota kuti angarogara kumusoro because you can't tell me kana muchiti kureka kumbori kumure zvekusvika pano makilomita zvavakaeka kubatsira ndingakuti wanene hakuchechi
Aiwa, you can't tell me you made 51 years. 51 years bichazobva panapo kuenda patara. Patara 51 years. Pamwe vivi tikatoenda kuHarare. Pamwe kuHarare kwacho pamwe maitogara kuchitungwiza. Kana maigara kana kubudiriro. Kana kuEkwezi. Mwechizokakurira manje kuti kubva paCentral kusvika paMakoni is 36 kilometers. Kubva paMakoni handizveri, kubva paMakoni kusvika paCentral is 36 km. Ukachizotobva ipo paya kuenda kuMount Pleasant is 58 kilometers. Saka munataura kuti kure ndekupi kwamutaura kwamataura kure kwamamhetandire kuti 51 years you can't go 1.2 kilometers kuenda kuona 1.2 kilometers. Kana kuti akuiti marufu here ikoko kwacho kumisha kwavanogara kuti ndinokuendaokuona marufu anoita saka ndikuona kuchikonotarisa chikoro chamagadzidza imi chiri kure wani ndipoti panapa ndipazongoro apa nechikoro chiri apa papa kanati pakabhisikari apa ndogine chikoro kunzine muri kuona here kuti mungafuma vanhu pano munevtime kuti mozikita risino patara kuparistate wana wenyu wani wana wenyu wani vari matara izvi zvinhu zvavo zvimunani ndine mshaka ndiribeka nomeka mai uri maiwasha Awan makazoziva lini? awa ndakatoziva manje asi sezvandatira kuti vabereki vacho vana sekuru vacho iri vachipuhwa pekugara kwanani vakapuhwa uku handikakurojo saka ava ndokuti kwandirika ndoti zvakamukomana taikomuona waandika tekokora teseniyange ndati pandaipakura ndaikukura chikomono asi osekana pabatochi une makore mangani iwe chamaone makore mangani 53 kale kuzali last time kale 54 ndio mnaye muda ne ndio yasaza mumbeni ndio akabona yeye ndono kuti munda uno vanhu vese mhuri yese yakura ichirima munda uyu iwe musaziva vanhu vachiti kuri right asi ndaimusiwa zvauchikuti mazofunga nyaya yedesi ukauya muzukuru ada kuburitsa mari ndipo matanga kufungwa kuti akune munekamunekamunekaisowe kwakati muzukuru ikandi kutengeseri asi pava zvinauri vakuti musemuzukuru kana akakutengesa muzukuru achoni iwe muzukuru achiri kuepotea aiwa kamdzingire swera nazo yako mangana mungu zingira kutodzonza makombe esakuteitemo vatotengesa right bambuka chokwadi chaicho chokwadi hachikutsuka ava vanhu kana paripo pawakakurira they could know where else to go. They could know where else to go. Kana paripo pawakadini kuti mungaona nhasi after 51 years asi kutaura chokwadi choti munda ndewako ndewakwa iwo kana chiri kukura vanokurira mumunda umo
wakukura wachida kunokosha kumdaiko Mkiwasikia. Pamusoro chakavimba. Ini ndinoitwa Mary Matepu. Ndiri muzukuru wokupedzisira wambuya Matepu. Ini ndakabarwa 1981. Kubva 1981 ndakatanga kuziva kurima 1987. Ndine mukadzi wababa, mai wangu afa 1986. Tichikukuzva howe mamupenga, tichirima garden. Kukura kwangu kwese ndabvira ndangozwa munhu akati gogogo indiana apa uwi kusvikira ndikure 44 years so far. Ndakatanga kutozvizwa hanzvadzi yakutaura zvikanzi wana nyamukondi wawe wakazaza motika wachindireretsa wachindidhonza kuti uya hande unotiratidza mugana nemugana wacho wanga asingatozivi wachindidhonza every day anytime wachisvika nguva shoma tsamba yatosvika urudiwa kwaishe kwamuzvari mangwana makuseni ko mawitness ari kupiko zvikanzi vanoti uya wega waenda mawitness ndakandiripo nipa takaenda ndiri mari yakabva kwandiri ni $10 zvikanzi mawitness zvikanzi muri wanu wako wana sabhuku nyarume wakasimuka wakataura zvikanzi gore rautaura iwewe baba wako nyamukondi wandiaipega munda shuwa zvaanga ari kupega munda asi munda kuti akaupegera vana Matepu kwazi pegai munda panyiwa ndandiri kwenini pacenter ground zvikanzi iwewe nyamukondi wewe munda uyu ndakaupega tichipegera vana Matepu ndinyarume zvikanzi ndindandiri sekretary wababa wangu nyarume ari sabhuku asi hapana akaresponda meno kana ishe wanga uripo vanondipukurira kuti nyarume akasimuka achiti kudini saka kana neni chaipo hapana itenderwa kutaura ende dare iroro pandakatenda ini the first time kuona dare ndichitukana vanhu hapana itenderwa kutaura ende ndo pandakapinda ndichatendo wakatitiza ndakafambira mahara most 3 times ndichifambira mahara waine dare rawo chidzi mabhinya ndo pandakatanga kutonoiwa wavo tichipedza nyaya yamabhinya iwo wakatitiza tiri panozvibai pamacheya zvikanzi vakatoenda kovharira huku avo kutifambisa mahara iwo awana mukondiwa saka kana vanonga tetina dzikaiko muone munhu tamuone distance kwauri kwacho neinformation yevanhu vakapfekwa munda waripo mwananyarume avo vana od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 
6 kilometers. It's 6 kilometers. 6 kilometers. Kusvika pasenda tunapanga pale. Pale 6 km. Kana mtodani. 6 kilometers. No, it's okay. Ndio paka chimira kumana wanu ya wachita sei. Wanu ya wachiku Hata ndio mwacho wakapika. wapi? Hiyo wasunda. No. Wanu wakapega wachachita wana background. Ndio wakapega sei ni wangu wacho wakapega nao. Because already kama unza wana akapega. Asu mwakapega wacho haramba kwa hamna kumunika. Wakazinyarara imvura. Ndio anokuta. Wabereka wakati pamunda ndio watauya nao awo kuwekwa samu wana wacho baba wao achilipo na sekuru wao. No, it's okay. Sasa ni background kwa utapata hivi. Hatimaye tukupe mkana mtu hapa. Because tikakupe mkana au tingetoa disadvantage. Imi mshtaura wese mteji makaita chinhu muchite mshtaura mupindura na meka. Uzi apa tudu muteka advantage muduma hapo. No. Saka panzvimbo panokuyiwa kumana vanokupa ichi vanokupa ichechi kuti vari kuya rini saka vati wenyu inini nyambodiwa netete furaini apa mosiya maconduct enyu wakumana kutatsvakata kumana timu mhonde bhari kuda vakanya rumwetura manhikitora munhu wese panzvimbo Tinotenda.